Ndechipi chirwere chakakonzeresa Big Tembo azofunga kuzvisungirira? Chii chakakonzeresa kuti Big Tembo neBundu Boys vazosvika pakuparadzana? Ende chii chakaita kuti Big Tembo apedzisire azodhipotewa kubva kuUK kwaanga akugara kudzoswa muno muZimbabwe? Izvi ndo zvimwe zvezvinhu zvatichange tichitaura muvhidhiyo redu nhasi. Kana iri first time yako kundiona, zita rangu ndinonzi Don Vet, and please do subscribe to our channel and ring the notification button kuitira next time patinoposta mavideos awa unoita mumwe wevashoma vanotanga kuona mavideos edu. Big Tembo akazvarwa achinzi Big Mhosva Marasha, ende zita rekuti Tembo waive mutupo wake. Big Tembo akazvarwa mugore ra1957 musi wa31 October munzvimbo yeChinhoyi, ende Big Tembo akakurira munzvimbo iyoyo. Ndoma akadzidzira futi kuita zvemagitare kusvika panzvimbo yaakazomuvha from Chinhoyi achizoenda kunogara kuHarare. Big Tembo ndiye umwe wevashoma vaimbi vatinoti ndivo vakakwanisa kubuditsa JIT music yemuno muZimbabwe vachiexporta kuti ifarirwe kunyika dziri kure kure dzakaita sana UK, vana China nedzimwe nyika dzakatenderedza Europe. Mumazuva ake ekutanga achiri kudzidzira zvemagitare, iye naFranco Kaunda, Sifas Mashakada, Jacob Teguru vakafunga kuti regai tigadzire bhendi redu, asi bhendi iri harina kuzokwanisa kubudirira sekuti Sifas Mashakada naTeguru vakatogwa nebhendi rainzi Madface, rinova bhendi rakazopedzisira rava kutungamirirwa naSifas Mashakada. Tembo naFranco vakabva vazofunga kuti aiwa, since tasara tiri toga toita sei. Vakabva vafunga kugadzira rava bhendi vari vaviri ravaiti The Missing Tooth. Vakaridza munzvimbo yana Murombedzi, nzvimbo dzese kusvika kunana Hurungwe, vachiridza vari vaviri kari kangori kagrupu kavo vachizama kuita zvemumhanzi, asi hazvina kunyanya kubudirira sekuti bhendi rava ranga riri duku ende maresources aiva mashoma ekuti vavabatsire kuti vakwanise kuita bhendi rinobudirira. Tembo aona zvadai akabva azama kunyorera form 4 yaive O-level panguva iyoyo, achizama kuti azame kutsvaga imwe avenue ingamubatsire kuti akwanise kurarama, asi zvisinei music yakaramba ichimudana, ende zvakazobatsirawo pakugona kwaakaita kuzama kunyorera O-level necorrespondence, nekuti akazokwanisa kutaura chirungu chinova chakazomubatsira pamberi kucareer yake. 81 mudzimai wake Ratidzai akabva azouya achigara kuChinhoyi after vabereki vake vashaika kuHarare kwaaimbogara, ndipo paakasangana nemukomana Big Tembo. Muna 1981 momo Ratidzai aive ne16 years, asi aiva form 1 panguva yacho iyoyo. Ndopavakaonana vakawirirana nechikondamoyo chake. Tembo akanopisira mari kuna Ratidzai, vakagara bichana. Tembo ndopa akakwanisa kuzowana basa kuHarare paimwe night club yaive ikoko kuHarare yainzi Saratoga, asi Tembo aishanda pa night club apa asingahori mari yakawanda sezvo aiita zvekuridza magitare pa night club iyoyo. Zvinonzi izvoni nemudzimai wake Tembo aihora $12 per week, asi zvanga zvakaoma sekuti vainga vakuroja kuHighfields, saka mari zhinji yaizoperera pakubhadhara marent house nepakutenga chikafu, ende ipapo ndopa vakakomborerwa nemwana wavo first born anonzi Kumbirai mugore iroro ra1982. Tichienda mugore ra1983 Big Tembo akabva asangana nevamwe vake vana Kenny Chitsvatsva pavairidza varipo paSaratoga night club. Vakawanawo futi vana Rise Kagona, ndopa vakafunga kuti aiwa guys, regai tichimutsa rimwe bhendi rakazonzi Bundu Boys. Ende kuchitaurwa nemudzimai wake anoti kazhinji kacho history inogara ichitaurwa ichinzi Big Tembo akazoita zvekurekrutiwa muBundu Boys, hadzisi chokwadi. Zvinonzi Big Tembo aitovepo pakatanga kufomewa Bundu Boys paSaratoga night club.
vanoziva Big Tembo vanoziva anga ari munhu akazvinyararira, ari munyoronyoro zvisingaiti, asi ane chipo chakawandisa. Zvisinei, muna 1983 bhendi reBundu Boys rakabva ratanga kunyatsogona kuridza zvakashamisa even nyika yeZimbabwe nedzimwe nyika dzanga dzakatitenderedza, zvinova izvo zvakakwanisa kuti zviwane attention from DJ weredhiyo kuBBC Radio 1 Extra. Akabva ati aiwa, rega nditsvage vaimbi ava ndinzwe kuti vanoita nezvei, because music yavairidza panguva iyoyo yave ablend ye-UK Britain music yakablendewa nemasounds emuno muZimbabwe akaita sembira nenana jiti, ende zvaiita kuti music yavo itinakidzei. Saka DJ uyu akabva azova connecta naGordon Mayer, akazopedzisira ava band manager wavo, akafacilitata kuti vakwanise kutanga kuwana first gig ravo ku-UK muna 1984. And after that vakabva vazodecide kuti aiwa, karega tisaine vaimbi ava vafambise bhora mberi, vaendese music yemuZimbabwe mberi. Ndopa vakazodecide the following year muna 1985 kuti aiwa, rega tichimuvha tinogara kuBritain, ku-UK ikokoko. Zvakaita mukurumbira munyika ino sekuti ndiyo bhendi rakaita rekutanga kusainwa kunze kwenyika, ende vakazomuvha from Zimbabwe vachienda kunogara kuBritain. Asi zvisineiwo, muna 1986 iye Big Tembo akabva azotaiwa mhuri yangu ngaichitevera izogarawo ku-UK ikoko, ende zvakaita mukurumbira ende zvakadadisa, vanhu vazhinji vachiti ndiyo example of a good artist anoita kuti iye nemhuri yake vagare pamwe chete. After abuda muBundu Boys, Big Tembo akatoita 6 months achigara ku-UK munzvimbo yeBristol, achiridza mumanight clubs, achiridza mumaclubs mamwewo madiki, achiridzawo mune mamwe mavenues ari oga, ende vanhu vaiuya vachizara sekuti face yaBig Tembo ndiyo yainyanya kuzivikanwa pabhendi rese reBundu Boys, sekuti iye ndiye aive the lead man, aiiswa pamberi zvichinzi Big Tembo and the Bundu Boys. Asi zvisinei, achirimo mu-UK imomo pakatanga kuitika matambudziko kuna Big Tembo anga kukonzeresa kuti agare ari depressed nguva zhinji, sekuti iro bhendi reBundu Boys ranga richiri kuita tour mabig events, but iye anga angoveka small artist kari kuita sekari kuzama kutangawo kuimba achiperforma mumasmall clubs, zvinokonzeresa kuti Big Tembo azopedzisira kutanga kuita mental problems. Hanzi nemudzimai wake there is an incident yekuti hanzi Big Tembo akatanga kuti ndiri kunzwa mumba muchitsva muchinhuhwa semuri kutsva, asi ivo vakatarisa pese voona kuti aiwa hapana chiri kuitika, ende ndo pakatanga kutanga maproblems aBig Tembo, ende hanzi akatanga kuabusa doro atinoti whisky nechirungu risina kudilutiwa, achimwa rakadaro, zvinova zvakakonzeresa kuti Big Tembo achitanga kuita maproblems ake edepression. Muhanzi aiti akaadmitwa kuBristol Hospital ainge ari munhare raiita achitoratidza kuti aiwa hapana chiri kunetsa, asi the moment yaanongodzoka kumba chete mental problems otanga zvakare. Akadzoserwa kuchipatara zvoita zviri raiti, akadzoka kumba zvotanga zvakare. Then vakazopedzisira vaona kuti aiwa Big Tembo anenge anga kuve nemental health problem yanga yakutomunetsa zvisingaiti. Hanzi at one point he was admitted at Bristol Psychiatric Hospital, akatombogara ikoko for a time, asi hanzi he started to become more violent. Zvinova zvakakonzeresa hurumende yemu-UK imomo kuti imudeporte back kuZimbabwe, asi family yake yakabva yasara iri ikoko kuBritain, iye adzoswa kumba kuZimbabwe, ende ndo zvimwe zvakazonyanya kuescalata situation yake yemental health because he was always depressed. Hanzi nhamo nemanga zvisiyane kazhinji kacho. Hanzi adzokawo kunoku kuZimbabwe pakabva patanga kuitikawo madhuna mutuna. Hanzi ivo vanga vakatenga
imba kuHighfields uko, asi imba iyi vanga vakaitenga nemortgage panguva iyoyo, ende maarrears sekuti semunhu anga asasawani mari yakawanda akatramba achiescalata kusvika bhengi raita repossess the house yavo iyoyo yavanga vakatenga nemortgage patime yavaiti rirei zvichireva kuti Big Tembo akabva asara zvakare asina pekugara, and mental health yake yakabva yaramba ichiescalata. Muriwo yaive kuUK nekushaya breadwinner anobatsiridza kuti vakwanise kuramba vachisustena upenyu hwekuUK ikoko, vakapedzisira vazofoswa kuti vadzoke kuno kuzogara kuno kuZimbabwe. Big Tembo akambozama kutatarika achida kuita solo artist, asi solo artist haina kukwanisa kushanda kwaari, haana kukwanisa kuzoita nziyo dzaipisa kudarika nziyo dzaipisa apa time yaaive ari kuUK, and zvinonzi mental health problem yake futi yakabva yaramba ichiwedzera, asi zvakazoita nani paakatanga kumboenda kuchitendero cheZayoja kwaakakwanisa kubatsirwa navaguti panguva iyoyo. Asi hanzi izvoni pakazosvika time yekuti iye akanga akuda kuziva kuti baba vake ndiani, aakunetsa kuna mai vake achiti ndiri kukumbirawo mundibvunzire kuna mai kuti baba vangu ndiani, pamwe ndizvo zviri kukonzeresa maproblems andiri kusangana nawo muupenyu hwangu. And ipapo akaramba ava fixated on knowing his paternal father, and patime iyoyoyo hanzi ndo paakatanga futi kuwedzera kuva violent. Hanzi even nyange kuchechi chaiko hanzi zvaingoti zvikakwidza aigona kutotanga kukanda matombo, kutanga kukanda matables, up until azotorwa akaendeswa kupsychiatric hospital. Ainga angoita in and out of the hospital, in and out of the hospital, achizama kubatsiridzwa kuti mental health yake idzokedzane. Pekupedzisira mugore ra1995 vakazoramba vaona kuti aiwa utano hwaBig Tembo hausi kunetswa nechimwe chinhu. Iye aibhiliva kuti kune mhepo dziri kunditevera and ndiri kufanira kunge ndichiziva kuna baba vangu kuitira kuti tikwanise kugadzirisa nyaya idzi dzainetsa panguva iyoyo. Asi Big Tembo vakazopedzisira vati aiwa tichiona kuti tingazvifambise sei, rega timbokuendesa kupsychiatric hospital muna 1995 early kuna June ikoko, because iye akazozvipfuudza tava muna July. Zvinonzi izvoni musi wa29 July Big Tembo akagadzira plan yake yekuti aiwa chirega ndichienda kwaMupfiganebwe sekuti upenyu hwangu uri kuramba uchidzokera kumashure, pane maforce ari kuramba achindifaita. Vazhinji vacho vanoti izvoni Big Tembo akabva akumbira kupfeka jaketi musiwo achiti handisi kunyatsonzwa zvakanaka izvo, yaitove plan. Hanzi Big Tembo akazoshandisa jaketi iroro, maoko ejaketi iroro kuzvisungirira akazotisiya musi wa29 July mugore ra1995. Big Tembo panguva iyoyo anga ava ne37 years dzekuberekwa. Awa ndo mashakiro akaita Big Tembo nenhoroondo